arikuita kuti tisasvike munamata edu pane tisasvike kuna Mwari. Amen. Chese chauri kukumbira gomo rino ngachiwe chiri chokurangarira vamwe vanhu. Kana wakumbira simba wakati Mwari sapasa I understand. Kana mati Mwari ndipei simba itaindi kana mati pa simba chana unobatsira ningi nani. It's not your family. Remember, unoziva here kuti pane family yangu inini vakaramba the anointing that I have. Ndichivaudza kuti ndawana arrow vakafa. Ndichivaudza kuti munofa. Arrow yandaona iri jeja. Uyendi kuna matire vakati aiwa toenda kumadzibaba this one Masango. They go there. Ndikati alright ngati kupe mukana wekenda tasvika kweke. N'anga yekwani. Yakatadza kutarisana nini? You know those baba Masango, those one wepa radio. We go there, pay 50, 30, 4. My sister, this one. Tasvika mimi. Warikoti kuuya ari kutsvageko muno. Baba Masango, ask me, ukutsvagei muno. Utoti kangata ukuita nezve. Manje sisi muno mate zvekuna matachika zvekushande, zvekugadzira. Baba, you understand? When you hear to become Baba, you see this thing of this world. Child, no. You mean 200 they must decide. Should have 350 yeah, bank to send. The bank to send them on our because you must not assist. So yes, I'm going to send up. You need to pray. If you believe me, you are going to be okay. Sister Niagara, say with usaderere vanhu usandikombe newe uzvizive kana nditori panapa takatokumbira kuti tiwane kuti tikubatsirei hazvingaite you this is an old man mukuru sere kwandiri hazvingaite kuti timupedzere nguva kana Mwari asina kutipa task tibatsire vanhu. So whatever ukazvitorawo sefani panapa zvinongoitawo sefani. Amen. Ukazvitora serious it's going to be serious. Amen. So God bless you. So ndachikotaura kuti usimbise uzive kuti panapa we are not joking. Whatever zvandiri kutaura panapa is going to happen. Kana usingatende vamwe vacho vachangozviona kuti zveshuwa wemunhu waMwari we are going to testify. Chinonetsa manje ndechekuti uchapupurira vamwe kuti zveshuwa chatina yakatoudzwa ndiripo inini hazvanga hazvina kuita. Of course chikoro chinosiyana. Anoziva kuti tinogona kuenda mukirasi chiri chikwedi asi kunopasa one. Saka zvizive kuti mugomo rino pano vamwe vachadzoka vakangodaro tatovaudza wototi aiwa inini zvanga hazviite ndiri kashiri zvangu wotonogara pakatanda everyday hautenge kana masofa hautende kuti Mwari anokupa. Amen. Handikuda vanhu vane doubt. Believe in God. Believe in this prophet. Vanhu vaMwari vanenge vakatotumwa hapana pekuti ndiite kukushidzirai because pana pamuri washoma. There's a time where I'm going to be not waiting. Ipa ndikutoona time yekukudzidzisai kuti muzobatewo manamatiro. You remember? There's a time yekuti vanhu vanenge vawana nenda angobata asina kutenda ameno. We use the word. Receive wherever you are. Ukatadza kuto receive apa ndikutotaura unogona kundishaya. There's a time yakadai ichasvika. Amen. So use this opportunity like now. Indofara vanhu vanoti ndiblessei nhasi. Ndikomborerei nhasi. Pfuma ichazowa yangu like prodigal son. Akati baba ndipei pfuma ichazowa yangu. Nhasi. Izwa here ndati nhasi. Usafunge kuti kana waenda pana Mwari wotaura mamwe madei. Meeting iyo inonetsa. Yekuti wosvika pana Mwari wotanga kutaura tumwe tusina basa. Later on Mwari woyenda. Unoziva here baba waprodigal son wakafananidzwa naMwari ari kudenga. Zvanzi baba wakafanana dhawa wakagamuchira mwana wanga akatadza. Yesu wanga wakatadza but kana wauya kuna Mwari chikumbira. Nzwisisa kuti baba vanokupa, vanokugamuchira no matter wakatadza zvakaita sei. Dzokera kwaari. Amen. Regedza zvakaipa umunamate uone kuti zvinoramba here. Amen vanhu we. Kana ndoti ukombererwa naMwari regedza zvakaipa shingaira hakuna munhu mutsvene asi ngatishingaire kunzvengeswa zvakaipa Mwari ndinzvengeseiwo. Amen vanhu we. Mukundibata here. Kana muda kukombererwa regedzai zvakaipa. Kana muchida kuona ruoko rwaMwari regedzai zvakaipa muone kubata kwaMwari.